kugumisha watu dinonzi la beka ndaka takabere kwa 39 ini ndaka sobere kwa 13 bana mama pavana venyu 13 wokutanga ndewe gore ripo yo kupedzisira ndewe gore ripo wokutanga ndewa 59 wokupedzisira ndewa 87 zvanga zvakadii kurera vana 13 ah ndinotenda mwari akandibatsira ndakangoona chiri chichamiswa chiyaruka veswa 13 Mama pane zvamuda kutaura here mairano nezvevana venyu ava. Ndinazvo zvokutaura chaizvo pavana vangu vari 13 ndinoona chishamiso mumwe nomwana chipo chake. Saka ndinobva ndanzwisisa kudai vamwe ndakavavharira mudumbu sezviri kuitwa nhasi. Dai izvi ndisina kuzviona. Kunyanya vokupedzisira vane njere kupfuura vokutanga. Sezviri kuita mazuva ano vana vedu vanofunga kuti kuva nevana vaviri chete unova mupfumi vakawanda vanonetsa kuchengeta asi hazvisiri izvo. Ini ndonzi Angeline, ndiri mwana wamaimvi vechi11. Ndiri muzukuru wambuya hiki, part of the 99. And we are here as a family, we are proud of mama. Nekuwanda kwatakaita ndikoko.